She's coming all the way from Gokwe. I love it. Hanzi kwanembudzia. Ziri sei? Ndiri nani prophet. Ndikaimba kuti Shekaina unode. Ndiye wandakabata prophet. Shekaina. Can I do some serious stuff here? Now listen to me, Mama Shekaina. Ndakateerera baba. Ndiri kuda kuti ndimbokugadzirirai. Notenda. But I don't know if I'm going to make you scared. Pane chimwe chiprofita chokuti uchitanga uchiprofita iwe wega unotanga kutya. Musatye prophet. Ndosaka ndauya kuno. Mati ndingatye ere. Nekurungotauro zvangu. Now, Mama, ndiri kuoneswa ini paine nyaya yakaitika but ndiri around 2022. Ndinotenda prophet. Now ndiri mugore ra 2022 ndiri kuoneswa mine mwananga achigara navabereki venyu. Amen prophet. Pane mombe dziri kunzi dzakapaza danga. Ndizvozvo chaizvo prophet. Ndobva ndaona baba venyu vachibuda kubva kumba vachienda kune mombe. Ndizvozvo prophet. Vari kuedza kudzivhara asi ndokubva vazoshedza mama. Ndizvozvo zvakaitika prophet. Vakati mama uyai tibatsirane nokuti mombe dzapaza pakakura. Amen. Vari pakati pekudaro ndobva vaona kuti vane rope yavakanga vachida mumba. Amen prophet. Ndobva ndaoneswa vadzokera kumba mama. Asi vachisvika ipapo vakanosvika mumba makavhurwa. Notenda prophet. Ndobva vatarisa ndobva vanoona mwana wenyu imimi asimo. Amen prophet. Kubva 2022 nanhasi hamusi kuziva kune mwana. Amen prophet. Ndaoneswa mwana uyu makamboripota but hazvina kufamba mushe. Hapana chakabuda. Pane masuspects akambobatwa but akaburitswa. Ndizvozvo prophet. Now nyaya hombe iripo ndeyekuti imi mupfungwa dzenyu munoda closure. Kuti muzive kuti mwana uyu mupenyu here. Amen. Akafa here. Amen. Chii chakaitika. Ndizvozvo Iroro ndo basa rangu rekukupai closure. Ndinotenda prophet. Nekuti kwazvinezvi mataurirwa zvinhu zvakawandisa hamuchaziva. Ndizvozvo chaizvo prophet. Vamwe vari kutaura kuti akachekereswa. Vamwe voti mupenyu. Kwese kwamunofamba. Ndizvozvo prophet. Zvandichakuudzai panapa ndo zvinenge zviri zvechokwadi. Ndinotenda prophet. Now, chinonzi kubva runo chi? Kubva runo ndeumwe wangu wandinofambidzana naye prophet. Maane mumwe murume. Now, you know what? Nyaya tiri kutaura nezvainorwadza. Ndizvozvo prophet. Nokuti ndiri kuoneswa baba venyu mimi vaitomboedza kufamba. Danga remombe rakavharika prophet. Varasikirwa nemombe asivo varasikirwa neupenyu. Tinotenda prophet. Nokuti ndiri kuona muna 2023 your father passed on. Ndizvozvo chaizvo prophet. Vakangobayiwa nechibayo kunge pachest. Ndokutoparara prophet. Havana kana kupedza 15 minutes. Tinotenda prophet. Ndobva vafa. Ndizvozvo chaizvo. Nokuti vakaita stress yekuti ko muzukuru ashayikirwa sei pamba pangu. Ndizvozvo chaizvo prophet. Can someone sing? Cover me, my Lord. I need to tell you something. Cover me, my Lord. Ndozoti vanhu vada nyaya but kana chida testimony. Pamwe pacho ndoita kuti musanzwe. Cover me, my Lord. Cover me, my Lord. Under your shelter. Zivumbamire. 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 Mumaka
Lord, cover me. Lord, cover me. Lord, cover me. Under your shelter. See Kwekwe Revival Night na Prophet T. Freddy. Kwekwe Revival Night musuwe Friday 29 May 2026 kuvana 9 p.m. kusvika kwayedza. Ibungwe Friday 29 May 2026 Kwekwe Sports Arena 445 off stand number 13119 Faraday Newton Kwekwe opposite Salmona Gardens ndo patinenge tiri. Kune vanoda kuona munhu wamwari 1-on-1 mukana unenge uripo. Tibatei nhasi pa 0778 059 270 0778 059 270 WhatsApp number 0786 318 886 0786 318 886. Goodness and Mercy Ministries, the home of prophecy, deliverance, word and prayer.